Ndakashaya masocks angu panapa ndazomboda angu kubvunza but ndinoti makapfeka akafanana nemasocks andaive nawo panapa. Masocks anofanana zviko akasiya wavhara shopi wakatengesa. Wakatengera imomo mushopi maone ngora anenge akawanda. Madza. Aya. Ngova kuti kumahomba afazve nemwana angu. Aiwa akana kutobvunza mune zvakanaka. Ndakashaya panapa. Eh. Ngoti ndikangana zvimwe zvakanda tokangana kumari round makazoti chi? Zvakaitika ndezvekuti vasikana vachona manje pane hwana akabuda asati akwanisa kutipa mari yese. Handinoziva kuti kuti uye panapa yanga iri nyaya yemari raundi. Aiwa but madha pandakaya panapa ndakabhadhara mari yepanapa yamaiti muri kuda. Aiwa mari wakabhadhara iye ndiye vakomana vakanzwa. Eya chiri kunyanya zvisho. Mhepo yachiri kunyanya. Hazvisinyaye kuti vamwedzi wacho here wemhepo. Aiwa mwedzi wemhepo usati wasvika. Aiwa ingori mhepo iyi. Ndakarimbochipambira champupuri chacho chino kuti hachina kumira musha. Kuchi kundodzera champupuri chachina kumira musha. Unditarisire pamusika. Kuchifambira. Handodzoka izvezvi. Iya vasikana vaya akaende vachandirovesa namadhava. Neimi. Munyama usare muchoro. Munyama usare muchoro. Nyama usare mujoro. Nyama usare mujoro tani. Joro, munyama usare mujoro tani. Usare mujoro tani. Munyama usare mujoro tani. Joro tani. Munyama usare mujoro tani. Joro tani. Ai! Tazim tachimbo Aaron. Tazim tachimbo Aaron. Ai! Amen. Ai! Tinokudzinga munyama zvino. Tinokudzinga munyama zvino. Tinokudzinga munyama zvino. Mepo, mepo. Tazim tachimbo. Tazim tachimbo. Tinokudzinga munyama zvino. Yeda dzika
Rima tiza, cheza tika, mnyama tiza, mepo, mepo, tinokudzosera ugungwa, mepo, mepo, tinokudzosera ugungwa. Madzimai ayo tinoonana zvakare. Ndida kudzai kuti muteuro manje manje unenge waoma. Hadzimboiti hapana ndombozoona ipapa. Ewe. Ende kana pane mweya imwe inenge ichikuteera inenge yatobva ipapa. Saka tinoonana zvedu. Ewe. Kana mukada kushandirwa munongo wabvunza ivava vanoziva kwatinoshandira. Ewe. Oraiti. Aya madzimai. Ndakubudai. Ndega indi ndinako kubudisa indi kusiya ipakona. Oraiti. Mwanangu, unditarisira kwa sababu chinitengesera. Ewe, zvakanaka imati. Madziva pakona. Alright. Sekutarwa kwangu kuita kana kuita problem nemaona. Unoona zvisingaitwa kushandira. Oh. Ewe. Shawe ridzoka pa. Alright. Ndikupeka. Anandiriswa handisi. Aiwa, hama tobatsira ipapo. Ati maiona kuti mhepo yacho yatobva yaita yaitaka kuserera ka. Ainoserera. Inenge ine munhu ari kutotuma kuti zvikakudubuka paya iyo mweya yaita se yofara. Ko madzimai avo muno muhama yenyera. Aiwa kana vakangokumbira kunge kuzoshandira padhuze nemi ipapa. Apa ndatenderera paya ndine zvandatoratidzwa. Mwachenjerere ehe. Anogona kukutorerai murume. Ndikutaura kwamuchazoda kuita kana wenyu ari munzira yenyu. Ndozi yangu kuti madzimai hamuna murume. Ndikutaura kuti ari munzira yenyu wacho. Muvachenjerere madzimai aya ehe. Patatenderera so ndichitenderera. Ndatoratidzwa kuti vatoriwo nezviri pavari. Mukara mukauya nawo tinovageza. Vanotendawo zvavo. Tinomugeza. Isusu tinomugeza. Tinomugeza. Kana mauya naye tomugeza. Asi nai madzimai vafundiso yacho manje ndodii. Musika. Yamataura zvee kuti vangazotora munhu atenda kufambidzana naye. Haiwa. Ayo hatokunamatira. Tinokunamatira. Ndashandira kwega. Aiwa. Saka nasi ndozokuona inda bangu pamusika kumatime. Aiwa hapana kana mukada munamato wa 5 munongouya. Ndaifunga ndikazviya zvangu kuma 8. It's okay. Ndinenge tingoripo. Mune mato kona. Isu hatibve kusowe. Papaya pasowe. Ndopane kundiso dzedu. Aiwa ndinouya kuma 8. Ma 8, 8 kwe kubva. Aiwa pakanaka madzimai. Ora ipapo zvakanaka madzimai. Ora it. Maskrete imani. Andrukufaru mwanangu. Dinga kundi. Asukoneka. Nenyika.